Mazuvano vanhu vazhinji vari kushushikana nezviri kuita mukati meupenyu hwavo, zvinounzwa nekusavimbika kwevarume nekusavimbika kwevakadzi. Asi kazhinji kachinoramba ingori fungidziro yekuti anoita here kana kuti haaite. Ndozvibata sei? Pamwe unotokabata iri meseji unogona kuudzwa zvimwe zvekuti handimuzive munhu ari kungonetsa neni. Asi zvimwe zvinhu zvacho kuti uzvibata panenge pasanganikwa nenyaya yatiunza pano muzuva ranhasi uno kuti tizive zviri kuitika. Regai tirege kuwanza munamato sadza richipora. Mukoma makadii? Tiripo ino makadiwo. Tiri panapa pasekuru nekuda kwenhau yamakambofambira kwavari panapa. Toda kutangira pazvakatangira muchakaita kuti muzouya kunoko, marenge nekusavimbana nemudzimai wenyu zvakatanga sei? Makatanga kuzvibata sei? Munoona nhau iripo kubata kwandakazvita kuti pane zviri kuitika mukugarisana nemudzimai wangu. Mudzimai wangu ndichigarisana naye mumba haana chaishaya, zvinhu zvose aizviwana. Ndinonga ndotadza kana kurara nekuda kuti nditsvage kuti mhuri yangu idye chiguta. Asi iko zvinezvi pane zvandibata kuti kuzosangana nechiedzo chanhasi. Chiedzo chanhasi chisati chavepo, makamaonei musati mauya kwasekuru? Zvandakaona ndauya kwasekuru, mudzimai wangu kuti tichipota tichisangana semurume nemukadzi, bonde tichinakidzana mumba. Asi bonde ranga rari kuita zvokuti anotondirasisa kumamwe mazuva, onditi ndiri kunguva, asi asiri kunguva, achiramba kurara neni. Zvandidzudza kuti ko chiine asati kurara neni mudzimai wangu uyu, chii chiri kumboitika maari. Mva ndatiraya kuzvitsvaga ndichitadza kuzvibata, asi kuno kwainyanya kuwandira aingoti nguva nenguva ndaenda kwaMadziBaba kunoshandirwa. Ko nhau yako ndiye yeitibvunzana mumba, haasi kunyatsombudira pachena. Ndakati asi kuda pamwe mupfuwira wada kundiitira inini kuti tiwedzere rudo, kana ruri rudo hazvina mhaka, ndazvienderere mberi. Ndingadzokera kumashure zvishoma shoma. Mane vana vangani? Tane vana vatatu. Mukuru ane makore mangani? Mukuru akuenda form 1. Mumwe wacho akuenda grade 6. Kamwe kacho grade 1. Mane nguva yakadii muri muwanano? Tagara mungatane dzinokwana kuita 16 years. Kusvika pa16 years here pane zvimwe mafambiro here kunze kweaya ekuzoenda kuPaSowe aya amunofunga kuti mimi aive suspicious? Kumashure uko kuda tichangotanga kuda kunogarisana, ndine mamwe madzidzo andakambosangana nawo kuti iye semunhu pamwe anenge auya kamurudo kambobva kwaimbogara akachiri kufara musikana anenge asati anyatsotera gwara netsika dzekugarisana mumba. Asi ndakazomukondora hangu, ndakangobatawo meseji kune vanhu vangu vamuedza kumupfimba kwaenda kunotenga muriwo kuchitoro kumashops. Asi manje ndakagona kugara naye pasi, ndakaona natete vakamudzidzisa akadzikama akagara. Asi iko zvino ndopa ndazosangana nedambudziko rakafanana neiroro rekuti mudzimai wangu anga achienda kunonamatirwa, achienda kwaanga chinoshandirwa. Dzimwe nguva dzenguva ndichitodzoka kubasa nosvika kumba nona asati adzoka kwatosviba. Ko uri kupi nomufonera unzi ndikusvika naenda kwaMadziBaba. Aiuya here nemiteuro yekugeza? Miteuro aiuya nayo. Mimwe yacho hauzodi kutsvaka zvakawanda, anenge achingoti miteuro yangu ndashandisa napiwa mvura ndatogeza, hauziione. Anga achinamata kuMaSowe here kana kuti anga achingoenda kunoshandirwa? Kazhinji anoenda kunoshandirwa. Anoenda kunoshandirwa bedzi chete. Kana vachinamatoirisa ndeye aigona kumboenda wake unoswirako. Asi zvokuti nditi munhu anganzi atendeuka kuti kuchinamato cheMaSowe, kwete, ndasinganyatsozviona. Munguva yai shoma shoma yapfuura makambobatawo here kana meseji inoratidza kuti pane zviri kuita kunziko kurambirai bonde? Mameseji mamwe ndichimbobata, asi kwaanga akarerekera kwacho anga nechivande, ndasinganyatsoti dyo zvandandichifungira. Saka ndachiti gedzeni ndinyatsoona zvinhu zvangu paground, ndisekurumidze kungwarira munhu, ndisamubate nekukurumidza. Sekuru makavaziva sei mimi? Sekuru nhau yakati kwana sekuru ndakangowanzwawo nemadzisahwira kuti kuna sekuru anobatsira zvokuti anoshandira apa. Ndobva nangonomwe sahwira abva nditi handini ndinokuratidza. Ndobva angosvika mva ndiratidza kuti ndo panogara sekuru pano. Pamakauya sekuru vakati chii? Sekuru ndakavaudza nhau iyi, ndakati sekuru mudzimai yangu mafambiro ari kuti handisi kumanzwisisa. Uyezve kwakunyanya kuwandira uko neupedza ndinomborotawo, handisi kuzviona mushe panemba nechi zvandiri kufungidzira kuti pane zviri kuitika pane mudzimai wangu. Saka zvino sekuru ndavaona ndavaudza nhau iyi, sekuru bva wandiitira dare rangu. Vakanditi muzukuru
anenga kukurumidzira unoita ukasha regedza uzvibatire wega tsuro yako pamusungo uone zvandinokugadzirira chokwadi chiripo asi hazvisati chanyatsopo ndingakumhanyire kumberi asi zvandoda kukuitira nhasi zvandoda kugadzirira ndokupa kii unokiya wakiya woenda nezvinhu zvangu handidi kuti zvionekwe usaita kuti mukadzi wako azvizive asi uchamubata uchauya wakumhanya uchindudza kuno kuti ndazomubata ndamuwana atone murume wainaye akatorara nemurume iye zvinezvi tiri papi iko zvinezvi atone murume akatorara nemurume Vakanamirana nauyi ndatoizadzikiswa naambuya vemuraini vepanext pedu vanongowadzana navo vanoenda ikoko ndo vanonditi vandifonera pafoni vakanditi zvandaona kuno handida kuzvinzwisisa mudzimai wenyu izvozvo so ani madzibaba vaya vekuchechi vaya kwaanoenda kuya vakarara vese asi vanenge Vakanamirana asi saka ndiri kukumbira kuti imimi chiitai zvamunokwanisa kuti mukwanise kuita muutese muyozozviona kana kuti muedza zvamunogona nokuti nayo yakamira kuno kwaina kumira mushe. Imi masvikapo here? Ndasvikapo ndakatozviona asi ndati chekutanga handina zvandokwanisa kuita ndingauraya nokuti ndakabatikira pandiri panapa ndikurwadziwa ndambofunga kuda kutoponda ndakati regedzei nauya ndakaudzwa nasekuru iya regedzei ndinozadzikisa una sekuru. Pane mashoko here amambotaura naye maviri matatu iye mudzimai wenyu? Mudzimai handina kwanisa kutozotaura naye. Kana chikomba hapana zvamataura? Sekuru ndachema ndarwadziwa nezvaitika. Ndaona ndakasvikapo kuti ndichinyatsoda kutaura naye pamwe ndozopedzera ndatovharirwa ndatokujeri. Tinotenda mukoma. Pari zvinezvi muri yeZimbabwe regerai tisvike paMaSowe nasekuru tione kuti dare iri rinopedzwa sei. MadziBaba. Hadi madzimai. Chii chaitika mai? Zvakatanga rini zvamai? Patoni mwedzi yakati wandei. Kuti zvizvosvika pakudai manga muchishaya here bonde kumba? Zvacho MadziBaba zvakaoma. Baba kumba kwacho ndasinganyatsoruwana ndasinganyatsogutswa. Plus kumba kwacho kune kuri kufuririka. MadziBaba, ndimunoshandira vanhu kapanapa? Ichokwadi. Munoitwa MadziBaba ani? Joshua. MadziBaba Joshua. Vangani vamunoita zvakadai navo? Ndakangoona muedzo kuna mai vavo chete. Ichokwadi ichocho? Chokwadi. Chokwadi. Ndivo amai vavo chete vangondiitirawo muedzo. Mune makore mangani muchinamatira vanhu panapa imimi? Panapa makore anokwana kuita 10 masere. Kumuridzi womunhu munoti chii nezvamaita izvi? Ndikutoshaya kuzoti muridzi womunhu ndomuti kudini kuti ndiunyara kuti zvazoti ndoita semuvakidzani. Munotomuziva zvenyu muridzi womukadzi? Ichokwadi. Saka iye akati mofa zvenyu makadaro zvinoita ka? Takungokumbira regerero kuti ngidai atibatsirawo zvako kuti tingo kana tichizoripa hangu ndinozoripa zvangu. Mune zvekuripisa zvacho here? Tinongotitsvaga tichongoona kuti muripo wacho anenge achida wakaita. Dai manzi muripe imimi dai anga ari mukadzi wenyu awanikwa achita zvakadai so mungadai mati muripwe sei?
chero akangotoka namombe mbiri ndoigona ngotsanzira kundimupa. Regaiti siye kune muridzi wemudzimai uye nasekuru tinzwe kuti vanokwanisa vanoronga sei dare ratasangana naro iro riri. Vateereri ndo zviri panapa, madzimai vasangana nemadzibaba vanoshandira pano PaSowe vari kuti zvaiti zvakaitika kwekutanga. Regaiti siye nyaya iyi kuna sekuru. Iwe mzukuru iwe, ndeka kuti kudipo kwaya kudari kwangu iwe. Makanditaurira sekuru makati nauya uri kuchema naye muzukuru ina udiki. Ndakati kudini po kwauya kudari iwe. Makandiudza sekuru. Handina kutaura kuti mudzimai wako ane mafambiro ari kuita here. Makandiudza sekuru ndora naida kutorevedza chairo. Zvino nhasi chichi. Handina ndakataura here. Ndizvo chaizvo sekuru zvaitika sekuru. Zvine iwe. Ndine zvandakakupasa iwe. Ndine rokora ndakakupa ukanisa upi iwe. Riri kupiro kwedu. Sekuru makandipa manje zvino mutondiregera sekuru andichatozive kuti ndikutsvaira kwangu achi. Zvino nhasi unondoita sei iwe? Kana wadirokwa hapana, uda kuti ndiite sei apa? Sekuru ipapo kutonetsa sekuru nokubatikana kurwadza kwandikutetewo sekuru ka. Zvino handiwo ropa rako kwewe. Zvino wati ndoita sei ini? Ndotokumbira kwamuri sekuru rubatsiro kubva kwamuri sekuru. Zvakanaka. Zvino uda kuti ndisunungure? Sekuru nina ndaifunga kuti vanhu vasunungurwe zvingokuvharana zvakadaro. Zvino ndodiniko paneni? Nditaura neni tinzweka. Sekuru ndoda kuripwa sekuru ini kana musunungura munosunungura ini sekuru asi ndoda kuripwa sekuru asi mudzimai handichamuda sekuru. Handichamuda uipfambi. Zvino ini pano uyu ndichamusunungura uyu. Unondiwa iwe? Zvino ndichavasunungura ava. Nokuti nzvimbo yavaitira makuna vaitira ino pano. Nzvimbo inonamata vanhu kai? Unondiwa? Zvino ava ndichavasunungura pano. Unondiwa? Sekukumbira kwawaita iwe. Unondiwa iwe? Iwe mzukurisikana iwe? Ndodini naro iri riri pano iri? Hakuna kuchema iwe? Ndati ndodini naro riri pano iri? Ndoparadza iri? Ndosiya zvakadai? Zvino iwe, tora kuburangura mvura uyenere pano iwe. Zvino zvakanaka izvi. Handina ndakataura here. Handina kutaura kuti ndakati uchazvionera wega iwe. Murume uyu aitosvika kumba kwangu achindikumbira mari yangu ndakatomba mari akatoshandisa akandinja kudzosera. Hai sekuru ina ndichakwanisa kutogarisana nawe sekuru handifunga ndakatodzokera handifunga kumba kwacho ndichanogara ikoko ndikutotama ndinotsvaka kunogara. Nokuti dzatonyadzi muchimana nevamwe. Sunungura kana asekuru. Sunungura henyu sekuru. Yobate mtoto wangu iwe. Ndochema vana tina utese sekuru pane munhu. Pasina vana zvafa zvakadari. Zvimwe zvisingachengeteke. Fambi. Iwe mtoto iwe. Ndina asekuru. Yene machira mvara. Iwe. Zvakanaka here izvi? Iwe mzukuru iwe. Ngati zvakanaka here izvi? Sekuru ndabatikana sekuru ndarwadziwa sekuru ini. Ndarwadziwa ini sekuru ini. Iwe. Handizivi mukadzi anoshaya chii uyu mukadzi uyu ari kushaya chii chari kushaya munhu. Chawaita iwe. Sekuru. Chii chawaita mukati menzvimbo ino iwe? Kwai chawaita ko mukati menzvimbo ino na sekuru mzukuru. Handiti kuyaona namatira iwe. Sandi zviyaona zira chinamato here. Ndizvo chokwadi. Apa ndaita zvinhu zvakashata. Idi ndaita zvinhu zvakashata. Hamuna mudzimai kumba here? Hamuna mukadzi here kumba. Mudzimai wangu ndinaye. Ariko kumba izvozvo? Mudzimai wangu ariko kumba. Upi kwanga iziva kuti wakanamirira nawo uite chipambi muno. Uyu mudzimai wavo anogara achitosvika achiwadzana achiwadzana. Iwe mzukuru iwe. Zikane. Handiye murume wako here. Ndiye akakakata kuuyesa kumasowe mudzimai wangu kuti aende kumasowe. Vanonga vachiziva zvavanonga vachiziva. Yanga tohurirwa nemukadzi wavo. Zikane.
Manga muchiri suspect here izvozvo. Aiwa ndambovhungura kuti ndozvawangaite izvi. Mukadzi munomuziva uyu? Ndomuziva totogara kuti senda kudhuze. Ndimakauya makamudhonza kuti ndakati nawo kuti vabatsirwe saka ndozvawakudita izvi. Ndine urombo nezvaitika. Mune vana vangani? Tine 4. Tine urombo amai. Imbakazani zedu tora mbatya dzako upfeke. Sekuru ndokumbira unipeta musikanzo wa sekuru. Aikona iwe uda kuita sei iwe? Uyu murume yandirwadzisa sekuru. Saka uda kudini pano iwe? Andi wakumbira kuti sekuru nda kuti wazukuru asunungurwa. Uya usura kumbira Ndabatikana sekuru. Chitera umasure kwa sekuru mzukuru. Zamanye nofunga kwako. Pfeka mbatya udzoke pano iwe. Waipfeka mbatya udzoke kune iwe. Unodiwa? Adatotiza uyu. Kurimiza iwe. Munoti shamwari yenyu yakakuunzai kuMaSowe ari kuchema apa nekuda kwezvaitika izvi. Munoti chii kwaari mashoko enyu imimi? Ndoti shamwari yangu ndiregererewo nezvandakaita. Gumbo mumba gumbo panze zvakashata zvinoparadza musha. Ari kuchema kamusikana ari kuchema. Amai ava ari kuchema muridzi wemurume wamanga makanamatidzana naye. Ndiwo ari kuti vatiri kubvunza kuti muri kuti chii kwavari? Ndikukumbira kuti vandiregererewo. Ndakavatadzira zvangu nekusaziva kufuririka. Baba vainditira mafevhasi akawanda muchechi. Ngavandiregererewo. Ndosaka ndauya pano. Unodiwa? Saka mapa makaprotecta here? Hongu. Kake chingani muchidai? Nguva yareba tichidai. Asi zvazisingamboitiki nhasi ndopazvazoitika kuti tinamirirane kudai. Murume wenyu akakususpectai kuti ndozvamuri kuita akaenda kwasekuru akatotsvaga mushonga wekuti mubatwe. Andina kuti uchazviona iwe. Zvino rakanaka ire. Kuhama dzenyu munoti chii zvamaita kuwasha wavo izvi? Zvina nendifa hangu nekuti hama dzangu hadzizvitambiri zvakadai. Murume wangu akatobvisa pfumo. Apa tine vana vatatu tese. Saka hama dzangu hadzizvitambiri. Utakuri tutende twako nasi ukuenda kumba kwenyu. Anchada kugara nevandigari nehuri, andigari nepambini. Andigari nepambini. Fambi yakadai. Kwase wakumbire. Unokada kuti na sekuru. Azibudi mzukuru. Andi wakumbira kuti sekuru dauti wasununguru wako mzukuru. Ndikuzvinzwa sekuru. Sekuru zvinongorwadza sekuru. Ndimiwo kana nemiwo masangano zvinhu zvakadai so munonzwa sei sekuru. Makore mangani? 16 years tiri tese vana vatatu. Pane mwana asiri kuenda kuchikoro. Pane mwana asiri kudya, iye asi kudya. Pana sekuru. Ndakandanga NeMukadzi. Unondiwa? Tiende ndino kusunungura yapi? Mwenda muno sunungurwa pakati penyu. Unondiwa? Munzi munozora zukuru. Zvakanaka zukuru wangu. Zvakanaka zukuru sekuru. Mupei nhumbi dzake dzemukati apfeka. Mupei mbake dzake dzemukati apfeka uyu. Anopiwa nani sekuru? Ndatori nhumbi dzake sezvaangati. Madzimai mamwe avo vabatsire. Mubatsire madzimai. Aone nhumbi dzake apfeke. Ndinokudai kudara zukuru wangu. Unondizwa? Muti wamudari zukuru. Baba vane makore mangani vachishandira vanhu pano? Akawanda. Hapana here mamwe madzimai akamboya achisuspecta kuti achikomborena kuti mudzimai wenyu murume wenyu Uzive. mama nemakore mangani muchigara mese nebaba? Tata kutosita 16 years. Mapotsoro anowanzoita madzimai akawanda. Muri mudzimai mumwe chete here pana baba? Ndiri 1. Neurombo amai nezvaitika. Madzimai nditwa Sylvester Tafumana. Ndikutaurawo nani? Ninonzi Madzimai Maria. Madzimai Maria, ndimasangana nechiitiko ichi. Zvafamba sei? Zvaitika ndezvekuti inini ndandine minamato yangu yandakanga nanzi naMadziBaba ndinouya naye sekuti nhasi izuva reshandiro. Vanonzi MadziBaba ani? MadziBaba Joshua. Saka makuseni pandatopedza basa pandasvika paMaSowe ndasvika ndikagara. Saka pandati rega ndiende kuseri uku kwedombo ndinozvibatsira, ndopandatoona vanhu vakatorara. Saka ndabatikana ndopandabva ndafonera vamwe amai vekumaraini kwedu. Musati mafona mataura navo here? Ndatombodedzera MadziBaba chii chamuri kuita ichi havana kukwanisa kundidera. Madzimai ava ndavatarisa ndikavazivawo vanga vainawo futi. Saka ndopandafonera amai vekumaraini kwedu ndichida nhamba
dzemurume wamai vanga vaina madzibaba ndopavabva wandipa ndopandafonera ndikati manyaya muye mundionerewo zvendiri kuona kupi kuno kumasowe hana kuvaudza kuti chii chiriko saka pawasvika wabva wangozvionerawo ava amai iwo vamadzibaba amai mukadzi wamba madzibaba muprofita vanouyawo futi kumasowe kana vanhu vechishandirwa saka vabva vangosvikawo nguva iyoyo tabva tangoita true ndokusangana kwandaita nawo vana. Takudzokera kumashure zvishoma shoma, pane here kufungidzira kwamunosangana nako imi sevanhu vanonamata pasowe rimwe chete iro rinonzi chii sowe iri? Sowe redu rinonzi pajerusarema. Mutungamiriri ndo baba Joshua? Ndo madzibaba Joshua iva. Pane here kumbotare kumbofungidzira kuti madzibaba vanenge vasiri kufamba zvakanaka kubva kwese kwamakabva muchitanga kupinda sowe iro rimanenge vakadi? Ini ndatone 2 years ndichinamata pamasowe apa handisati ndambonzwa nyaya dzakadai swino. Ndatoshamisikawo nhasi ngosanganawo nezvakadai. Kana umbonzwawo runyere kumboti madzibaba wanyengewo munhu handina kumbobvira ndakazvinzwa. Ndazotongoshamisikawo ndatoshamisika kuti sei ndasanganawo nezvinhu zvakadai ende madzimai vachona tovaziva vanotouya kumasowe. Muri kunzi ndimakavakoka kuti vauya kuzobatsirwa kumasowe? Aiwa, ini nhasiri ndakavakoka ba. Madzimai ava ndo vanga vakuchema vachiti mufunge madzimai ava ndindakatovaita kuti vauye kuno kumasowe vanga vakarara nemurume wava. Vachiti vauya kuzonamata pamwe chete kwete kuzonamatirana? Aiwa, kuzotonamata zvekutoti papa vatori nemagemenzi madzimai vava. Tanyara zisingaiti. Tarisingazvitarisiri kumutungamiriri kuti angaita zvakadai pamasowe. Ndavhunduka. Remangwana resowe rakadai rakamira sei kana muchingoonawo nezvaitika nhasi? Ndiri kutoona kuti sowe ri handifungi kuti richaenderera mberi nekuti varume chaivo vakanzwa zvakadai hakuna achatenda kuti mukadzi wake auye kumasowe kwakadai. Sowe ri ratopararere. Kana neni handichatokwanisi kutoramba ndichinamata panzvimbo iyoyo. Handichatokwanisi kana zvemasowe zvacho zvakutondiomerawo kuti nditoramba ndichienda kumasowe nezvandaona zuva ranhasi nezvaitwa namadzibaba Joshua izvi. Pari kuratidza kuti mudzimai achitaura anokuti pamwe kune kutaura ari kuti muyedzo, kumwe kutaura ari kuti kumba ndandisingagutsikane, uye ari kutaura kuti baba madzibaba Joshua vaindiitira mafevha. Dzidziso yamungapawo ndeyekuti chii? Ataura mudzimai kuti ndanga ndisingagutswe kumba, chii chingaitwa kana zvakadai muchidzidzisa imi ndimadzimai echikuru masangana nemadzimai echidiki anosangana nedambudziko rokuti pabonde havasi kuguta kumba? Nyaya dzakadai so tinotombogara pasi nawo madzimai tichivadzidzisa kuti kana muri mumba dzidzai kubudirana pachena semurume nemukadzi, kuti shamwari dai wandiita so wondiita izvi ndozvenonzwisisawo kuti ndigute padubonde pacho. Totombovadzidzisa but apa totoshaya ziva kuti kana ishavi kana kuchiva hatizive. Pataurwa nyaya yemafevhasi kaisi varume vevamwe vachiitira vakadzi vevamwe mafevhasi? Ini fevha yacho ingaitwa namadzibaba kuna amai ava handisingazivi ndo yebonde iyoyo here fevha yacho, nekuti pamasowe apa zvemafevhasi hatizvioniswi. Kana kweda hakumboitwi zvemari dzinoshamisira kazve kunongobviswa madhoradhora ehuni. Saka iwo mafevha avo vanozoitiranawo handizozivawo hangu kuseri. Tinotenda nekuti titaure nemi. Handingazivi kuti pane chimwe chamungada kuwedzera pane zvamataura nezvamasangana nazvo nhasi. Mambofunga here imwe pfungwa yekuti regai ndirege kufona ndisiye kusvika zvangoregedzana, kana kuti pfungwa yatanga kuuya pamuri ndeyekuti chii? Ndatomboita chinguva ndakamirapo ndichifunga kuti pamwe vangonyarawo kuti taonekwa vachabva ndisingatoziva kuti kutonamirana kwavanhu. Saka pandazotoita chinguva ndakamira ndatoona kuti ndiri kudedza vanhu ava hapana action iri kutorwa, ndo pandazotofunga kuti rega ndidedzewo chii vamwe vanhu vaonewo. Pari zvino munotendera kuti mishonga iriko? Pandazvionera apa ini zvekumang'anga izvi ndasingatombozvizivi kana kumbozvipinda but apa ndatenda ndatozvionerawo kuti zveshuwa mishonga iriko ende inoshanda zveshuwa. Mungakurudzira here vamwe varume kana kuti mamwe madzimai ane varume vanofamba kuti vauyewo kwasekuru vazogadzirirwa tipote tichibata vanhu vanosangana nezvakadai? Apapa ngavauye vagadzirirwe, pamwe dzimba dzingadzikama
nekuti zvinezvi vakadzi vanyanya chihure, saka vakatouya vakatobatsirwa kudai so zvinoita zviri nani, zvitori right. Mishonga iriko ende vanozvigona zveshwa, ndazviona ende asingatombozvizivawo, ndazotoshamisika ndakutoona ivo vanonzi sekuru havasvika, saka ndatotyawo nazvo. Saka vanhu ngavangodzikama vagotsikana vari mudzimba nevarume vavo nevakadzi vavo. Tinotenda rekatinze kuna amai vemunhu. Amai, mucharegerera here murume wenyu? Handigoni, handirwadzisa. Ari zvino pfungwa yenyu iri kutofunga, muri kufunga kuita sei? Uyu muvakidzani wenyu munhu wamakaudaidza kumasowe muchiti munamate pamese, kwete kuti vanamatirane zvataona vakaita nhasi. Indogona inobva kwedu bozamana changa chishaya musuno ndaitoda kumba akati ndiri saka utoona kuti pana anenge achiti ndiri right achizoti pane kuari kuzviwana. Madzibaba Joshua ndo aiti ndiri right. Saka ndenjagarirei kuti bonde ukumba ranga rakuita shoma vachiwanzira bonde kusango kumasowe. Temanongopa zvima excuses na basa ndiri pamunamato enda zodai. Iye munhu achiziva zvake zvaari kuita. Saka zvinonetsa. Tine urombo nezvaitika izvamai. Sly Media TV, building bridges.